Hurumende yeZANU-PF yoenderera mberi nekulonja zvinhu zveumbavha zvimapurojekiti zvisina kana nemusoro zvisina kana benefit yenyika. Cabinet approved the implementation of the presidential internet scheme with the provisions of the thematic area of digital economy of NDS1. The scheme aims to provide reliable broadband internet connectivity targeting all the 2,400 administrative ward nationwide. Hurumende yoramba ichingowedzera zvimapresidential scheme nezvimwe zvisina kana nemusoro zvekuti pamwe pacho unotoshaya kuzoti zviri kubenefita chii panyika. Tiri kutozoona panapa vanhu vari kuzovapindura vachiti what the minister is responsible for ED is setting up parallel structure and we are okay with this. Mumwewo ndiyo yaari kuti there is no computer at Guyo Primary School in Chipinge South District. They still use files to keep record, even a single laptop file. But why, Minister Tatenda Matevera, please cover the whole district? The MP, they are asleep on duty, hands him. Gata what? Sakama ministry ave kuiteka na everything. Chave presidential what? Mumondi ari kutiwo. Gentlemen, Taneta nana Jeff Judah vanongotaura pasina action. In fact, Taneta nana akata sona Tinashe Jonas. Kurere Tinashe Jonas akanda pa Jonah akapfeka makama flash. Akatanga kutuka munangagwa ndakusunga chiwenga ndakusunga huyu whatever. Anditi pasina ngana ngwanga ndakana uyu wauya tasungwa uyu wabudiso wajoina ZANU-PF wanyarasi anozona ndiyo kumbobvuta sikafuka chimwe press conference izvo kuna na Jeff Judah anozona but chinja ndotobhiga zvangu iZANU-PF kuti hayakaipa inorekruta nono mufananzi nyoka yemabhunoya funga kuti angari muZANU-PF vachifambidzana iri hochekoche vanhu vangano vakaita sanyoka yemabhuni zvivanyerere kuuya mufesi wekuduka ndora yamunhu uya mufesi we saka chinhu chinonzi ZANU-PF chivarume chichange chiri kuZimbabwe kusvika kare ende ZANU-PF ndio Zimbabwe yacho ndochandiri kutodzidza vanhu izvezvi vakapuwa mukana kudemonstrata naGeso vakatya so they decided to die slowly than to die faster for their country. Unofunga kuti denga iri regimu iri nguva yevarungu generation yedu taienda kuhondo here isina varungu ngati nyika ino chingova Smith naNasi saka regai madhara atongi nokuti isusu tiri muhende. In fact vanhu regai vamame paZimbabwe vakaratidza kuti zviri kuvafaira because vanhu vangano vakauya kudemonstration vose maopposition politics avo chamisa kunyarira kunge nyoka yakavanda kuti tsvangirai akataura pakabvisa mugabe paya tsvangirai akakontribhuta vanhu vakapinda mustreet chamisa kuzvino arazati akapuwa mari kudharana naSilliam Mnangagwa because kunyarira kwake God is in it. Unofunga kuti chiro vaIsraeri vaenda kuhondo wani Moses akaenda kuhondo kuBattlefront akasumudza ruoko kudai hondo yaIsraeri ichikunda mapolitical leaders api yokuti tiri kunzi handi yemustreet unoenda political sabbatical rest iyo nyika ichifamba ichienda kumberi. Gentlemen chinhu chandotokumbira zvangu chekuti ZANU-PF kana chitonga ngairangarire kuti munhu wese ari kungoda kuti Zimbabwe inake. Hakuna munhu unonzi uyu ndiwo opposition. Vanhu vari kungoshuvira kuti zvinhu ngazvinake munyika. Isusu Mugabe achiti chikura achitonga zvinhu zvakanaka tatisinei zvekuti ari kutonga ndiani chaiti chiro kaita 8 chiro kafirako. Unozona chiro Mnangagwa kuinda ku2030 hazvindamboipa kana ku2050 chiro kusafira chiri kutonga ari pasi as long nyika ichifaya chete ndo chiri kudiwa nevanhu izvo kutonga takana maambitions kuita president. Saka chona chamisa the very young enough kutungamira nyika azona hapana munhu anogona kutungamira Zimbabwe. Vanonyoka yemabhuna vanoudza vanhu their next move ipolitics dzekupi idzodzo munda kuuraisa vanhu ezvikwa tokuimpicha. Unofunga kuti munhu angavhura parliament building yekuti agoimpichiwa uchimuudza next ipolitics dzekupi idzodzo. Chiro musikana cheche anotovingwa naapproach akarivara utomukanda shoko akarivara kudaro ukatanga wamudza pane zvanoda kukuudza anonge akatenza haumuwini
saka Zimbabwe is a failed state. Ndinova urombo kune vasina zvipovo zvavo zvemaoko. Vane mabhuku takabuda takaenda kunze kwenyika, tichatodzoka tainvestawo kunyika kwedu because nyika toida. Ende ZANU-PF tichatoijoinawo because tikutoona kuti hapana chimwe chatingasapota zvekwe ZANU-PF, ende charamba iriko. Vana vari mudumbu vachatonga ZANU-PF. Uri kuzona zvakaipei kuti ZANU-PF itonge kusvika kare kana pasina vanokonzera kutonga? Because munhu owina election anotiza achienda Botswana. Tsvangira yakahwina 2008 akatiza akaenda kuBotswana. Saka anondoziva kuti unganda bwende yakadaro ingatonga nyika.